Sanyaya, Yawurongwa Wamwari. Achichwaga kusunungura munhu kubva zuva rakatanga kuuya chiwi pasi pezuva. Mwari akademba pana Genesis 6 kuti hey, ndakambosikirei munhu. Haleluya. Amen. Kusika adana Abraham. Akava neukama wakasimba na Abraham. Akasvika pakutesta nemwana wake kuti endano ndipira mwana wako kugomo reMoria. Abraham akavhuma. Asi Abraham abvuma atobata banga, mupfungwa dzake atouraya ati ndakutobaya. Ndopakanzi Abraham siya. Vatoreswa gwayana ranga riri seri kwegwenzi. Haleluya. Iyeye ndiye Kristu atiri kutaura nezvake. Haleluya. Johani ouya obva ati, wakomana iro igwayana ramwari rinobvisa zvitadzo zvepasi. Jesu Kristo akauya kunobvisa zvitadzo zvepasi. Rimwe ropa rese raishandiswa raingova rinotendera vanhu kuti vangova ritwali clean, vakuita zvimwe zvinhu vachingopedza vorarama muchiwi kusvika gore rasvika futi vongotora zveropa voita ritwali clean for that moment. Haleluya. Saka izvozvi tina Kristo. Now pane nyaya yaprofitwa nemurume anonzi Faro. Ndangoda kuitora sei sina basa, but regai ndiibatsire hama yangu. Faro wati, endai but regai kuenda kure. Haleluya. Tinoiona pana Exodus 8 pa 28 verse. Anonzi endai henyu munoshumira Mwari wenyu, but don't go far. Haleluya. Tiri kutya mutendi akatotendeuka nhasi, but akatenderwa nedzidza kana Satani kuti ingoita zvako, but temporarily. Wakaipa zvokuipa zviya, hauna kutendera ropa raJesu kuti rikunatse. Wakangotenderwa kunamata temporarily. Hausi mutendi, but you are doing it temporarily. Wakanzi enda, but do not go far. Wakanzi enda, but do not go far. Uruzezo rubizo. Because wakanzi enda, but do not go far. But if I know namata mwari, mumwe ane muzopa ndova ari kutsvagwa. Siyana ine vari kuguma padhuze. Ukaona oita zvimwe siyana naye. Nekuti akazi enda, but do not go far. Vana veIsraeri vacho vazotozi chiendai, zvonotaurwa nevakomana. Faro vatofira mugungwa, but vakaudzwa. Bhaibheri ratinoverenga rinoti 600,000 varume vaigona kuenda kuhondo ndo vakanga vakabuda muIjipita muya. Haleluya. Tisingaverengi vakadzi nevana, but varume vaigona kuenda kuhondo. Haleluya. But kune prophecy yaziendai, but do not go. Vese ivava havana kuenda, havana kusvika Kenani kwanga vanzi endai, because vakanzi endai, but do not go. Haleluya. Ndinoda mutendi wakatendeuka anofunga kuti ari pano vakanzi enda, but do not go. Haleluya church. Vese vakafira mugwenga. Bhaibheri rangu rinoti 599,998 vakanzi endai, but do not go far, vakafira murenje kusangana Moses wacho. Haleluya. Only two candidates ndo dzakapinda, ndo dzakaenda far. Ndimuchamutenda ndichadzapenda far chiri kusangana vanhu vakaita. Chapiwa tsamba zve kuna Hebrew chapter 3 pa verse 4. Inoti, hama dzangu, hama dzangu, tichenjerai kuti mukati menyu murege kuwa nemoyo wakashata. Haleluya chechi. Amen. Zvose zvaitwa ropa ratisuka rehwai rakatanga rikapedza rikasatererwa kukauya raKristo, but zvakunzi nhasi chichenjerai pakati penyu kuti parege kuva nemunhu ane moyo wakashata dzika usingatendi. Moyo usingatendi zvaitwa zvese izvi. Musauke muchibva kuna Mwari wenyu. Musauke zvemuchibva kuna Mwari he? Asi simbisanai. Ngatisimbisane hama. Zuva rimwe nerimwe. Zuva rimwe narimwe. Kana kuchinzi nhasi. Kuti kurege. Kuva nemumwe wenyu. Unoombeswawo. Nokunyengerwa kweziwi. Haleluya chechi. Amen.
kushandiswa vanhu vakanyengerwa vakanyengerwa vakasaterera mwari nasi pauya Jesu Kristo zvakunzi pakati penyu taure hama iri kuti newe taurana taurana muzaiwote bata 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 ne taure ayo yezo taura taura asi simbisanai bata bata ne mari mana rimwe kana kuchizi asi garira pano kuti pakati pedu nokuti Jesu Kristo wauya ngaparege kuva ipo pakati pedu ropa raJesu rinonatsa moyo kuti pachiva nomumwe achikunyengedzwa neziwi 14 yacho takutokaandaraiwa nekuti nokuti tava tava vagoverani vagoverani pamwe chete naKristu pamwe chete naKristu kana kana tichibatisisa kana tichibatisisa kuvamba kwekutenda kwedu kwekutenda kusikira kusikira pakugwa kuguma.